Go buy nini marara bana. Darara kan sabonga bali naona. Mtati dikada usikupenda mbaye. Atshapi ndiba mdikani. Bafunge phi anu we? Bafunge phi? Ini baduze bano. Oh. Sorry mujaha, mina nibo mutume 2 minutes. Uya bano 2 minutes. Manya rumba. Kuna kudiniko. Rumba bano. 2 minutes baba. Bademe. Bafunge penda yako. Ndaona nzimbo ka Broad Canada. Canada. Ndawanda kuti ndeze. Makorokoto. Tutenda. Makorokoto bwana. Tutenda. Siri boys. Wakutoa Nduguya. Waita. Watu wana Waita. Sara mushi. Canada. Haukusviki bakanada pacho ndotapidi kuke ngaipere mafuta ndege yacho ari mudenga imomo driver ngaarare driver wacho ndege ngaakutsire nopidi kukauti Canada ondidadira haukusviki Canada ndokupikira ure haukusviki ba Maini. Kadendeke kwakabata. Idendere kwakabata. Amudu kuzwa ba imwe masizwa. imbewe mapudza. Ngiro gani to musasira maini nenyu bakana peni kana sendi kana chinyi. Unodaro ngeko mwana wamengu. Imbewe mapudza ndandodo to. Mbewe mapudza chakaboka chine jira dzuku chindaona apo. Ha? Unobvunza mai kuru zviri kumbohamba sei muri kudini mwechidini ndoku explainera kuti chii chiri kuitika. Mwana uri kwenda sukuru kuti newe uchengetwe. Kuna akomana nozi Sky Global Education. Wazizwa? Akomana anorongedza zvese nekuti ana arubve muno abude kwende kunzi abroad kwende kofunda inyari Britain, Spain, Dubai nyika dzakawanda kubatswe nyika iyi. They do zvese pick up yekubvisa point to point ana aende kwasviko ndege. Anoita zvese accommodation zvese covered. Wazizwa? Administration yese ingade kuitwa yese kuti mwana abire mhiri. Zvese for free futi. Ha? Unatsofunza zvakadaro. Uzimari mwanangu. Kasikene mare mwanangu. Iyo dziza. Unataura mwana yese iwo. Mani na asirwi chiro chinozwi mare. Asina utedzere kana. Unondipira unondogorera kwenu. Sorry mate. Sorry yachini. Mozoite minyama kwasi kwatirete minyama kuti unoweke mwana wako kushishire. Uko udini pendeke. Now you still a